Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano padzira Retro 63. Pano pachake ndikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell kuitira pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates. Uchange uchingozvionera panapo chako uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikusubscribe and turn on the notification bell. Vadikani Holitain akamboposta pic romwe musikana achiti uyu musikana wake waanga akaposta zvisinei musikana uyu nezuro aive palive neumwe muface vachiita live yavo pakazotaura kuti handidanane naHolitain but vanhu mastreets esocial media vari kuti bhebhi iri rakadanana naHolitain asi iye ari kuclaima iye achiti handina kubvira ndadanana naHolitain ndezvekunyepa nditori nemuface wanguwo ndiri murelationship yangu. Saka hanzi zvinge zvichipostwa naHolitain kungopostawo atidanani naHolitain. Nda kusiyai muchiona kashoot video ikako wapedza ukaona usaskipe this video ne update imwe iri kuda munhu uyu kuti apihwewo advice. Everybody this video. Unakambokuona wakategwa pama story evanhu ke. Story yani. Saka ndandirufunza kuti ausiriwe here musikana. That's why I'm asking you. Story yani. I think ndeyaHolitain. Ini zvaitaura so. Aunomboita mavideos naHolitain here? Ona pa story ya10 asati andiblock. Akatobloka. Unotaurisa angatedza nekubloka story. Inze anzi my wife dancing song nemurume wake or something like that. Achanyasoziva but zvakanyorwa something like that. Asi munomhanya kana? No. Iwe ndakazhinji kacho zvinhu zvinhu zviri serious. Kada unyazonzwisisa newe kuti pamunomhanya pamwe No. kana muchimhanya haina anga munhu anozowana nawo magatsi ekuti anisa pa story unozowana 10 maviews akangona kutana kana 200,000 I mean story views. Iwe. Chona uvhiringa relationship yako izi. Iwe you know Mukudzi he drinks a lot. Saka afunge kana achita Kids kuti maskidze. No anga chongoluma jokes. Atidanani, he's my friend and we work together. Unyepa. For real. Unyepa. Sure. Danani. Atidanani. Atisa kumbodanana. Atisi kuda kumbodanana atimbovi takadana. Also you are a video vixen, right? That's all. And read it. Sure. Yeah. Ungachaje mari kubuda pamavideo. It's your ray of it. How's it? Next update ndikuti hama vadikani ndatisarombe ndatisabatei mushonga. Pane murume iye ane mukadzi wake. Zvane mukadzi wake akaita kuti mukadzi wake adzoke kuZimbabwe kunoku iye akasara kuSouth Africa. Paakazosara apo achiita zvemushonga. Da kusiyai muchiona video apedza kuona video zvinofuka comment section. Asi mukadzi uyu ari kukumbira advice yekuti topisa here zvinhu zvawana zviromba izvi kana kuti tosiya. Da kusiyai muchiona video apedza kuona video zvinofuka comment section. Insert rarira funga kusiyai. Much love. Zvakaoma guys, ndine zvinhu zvandasangana nazvo munomba pandanga ndichicleana. Ndane 2 months ndisipo. Ndakaenda kuZimbabwe kunopepa amwene. Asi pane nyaya yakambotaurika ndisati ndaenda. Alright, ndinozotsanangura nyaya yacho rega ndimbokuratidzai. Izvi ndizvo zvinhu zvandawana izvi zviri pasi pemubhedha. Zvinhu zviripo zviri kuratidza kuti bhutsu dzanga dzichitopfekwa. Dzese zvadzo bhutsu. Hapana bhutsu nyowani dzekuti ungati pamwe ndakatengerwa. Chechipiri pane bra yakapfekwa kare. Chechitatu iyo bra yamuri kuona yemeruni ndeyangu but iritonge yakasungwa wani. Pane bra iripo yemeruni. NeIsoplus yemusoro hamuna chinhu mugaba. Murume ane zuda ini ndinogerwawo. Hapana kana kuti azoti ndachitengera iwewe. Aiwa, hapana. Munin'ina wangu wandatoya naye ndiye anorukwa. Ndatotanga kugara naye nhasi. Tangouya tisina kutaura zvokuti hangamboti ndatengera mainini. Saka ndaona kuti bra yangu iri kuitonge yakadamburwa ikasungwa kuti ndizive kuti mushonga kana kuti chii. Munoziva kuti patakauya nezuro takanoka more than 15 minutes achiramba kuvhura achiti aiwa ini ndoziva kuti mukadzi wangu ari kuZimbabwe. Imimi handitokuzivei kuti ndimi anani. Ndiri kufunga kuti pamwe aiviga zvinhu izvi. Ndaimbozama kusunungura ndione kuti panei nekuti pakasungwa but mukati mukuitonge mune chinhu chirimo.
zvakaoma zvatinoitirwa nevarume. Unoita seuchabata chikwambo chaicho chaicho, unoita seuchabata chikwambo. Hongu zvinotyisa but ndotongoshinga. Zvakaoma. Pane bepa riripo. Veduwe kuti uti mushonga here, kuti uti chiko, ini bra yangu inenge ichidamburirwe. Handisive kuti zvinorevei bepa rakanyorwa nezvarakanyorwa. Ndakasike kutanga ndichisangana nenyaya dzakadai. Ndosaka muchizoona vamwe varoora vachiita sevasingadana amwene. Ndakamboenda futi kunopepa amwene vangu varwara futi saizvozvi. Tiri varoora 5 asi vamwe vese havabvume kuenda. Indi ndega ndinoenda. Ndaenda ndakadzoka ndozvandachiti ndinozokutsanangurirai. Zvinondirwadza kusvika pekupedzisira. Anopedzisira andiurayisa murume. Handizivi kuti muna mato here kana kuti chii. Bepa rakanyorwa zita rangu asi munhu akanyora kuratidza kuti mukadzi asi murume asiri murume akanyora. Pazasi richibva ranyorwa kunzi 1 October. Iye kwatiri murume akanga ati anouya musi wa28 September. But tichibva tati ngatimusurprise before 28 iyoyo. Nekuda kwehope dzandachisangana nadzo. Iye zvino ndadzoka mwiri wangu wese uchirwadza nekutakura amwene wangu ndichivaendesa kutoilet ndichiita sei. Vakasvika pakunditi marimwe zoro vakanditi mwanangu chiendai henyu kumba mumbonoona kuti kuri sei nekuda kwekuti vanoziva mabasa emwana wavo. Ndoita sei veduwe ndobvunza here kuti azive kuti ndazviona kana kuti ndingokwira hangu bhazi ndidzokere kumusha. Ndisati ndaurayiwa ndichaziva zvapakunzi 1 October pamwe ndoda kuurayiwa.